saka uyu ane mileage yakafamba ndiwe boza mai uyu ndiye akafamba ne mileage wani uchingani mukadzi ndipo ndakadzoka pai vakagirebhana naye nemuzukuru mudhaini ndokuvati ndobva ndavati uya kuno ndobva vauya ndobva ndavarova ndopa vakaenda pamusoro ivedari pamusoro ichangamidzi. Zita rangu ndinozi Evelyn Chomusora. Ndakaroorwa nemurume wangu mugore ra1992. Tine vana vatatu. Mugore ra2012 ndakawana basa kuHarare. Ini ndakanga ndichiticha mubhindura paSalvation Army. Ndobva ndaverenga ndikaita degree rekushanda nevanhu vakaremara. Saka ndakawana basa paJairos Jiri. Ndobva ndagadzirisa mapepa angu ndikavaudza ava mukudza ndawana basa kuHarare. Havana kufara nazvo. Madzimai nyararai. Asi nekuda kwokuti ndanga ndatowana basa racho ndatogadzirisa mapepa ndobva ndaenda kuHarare. Saka ndaenda kuHarare ndakasvikira kumba kwahanzvadzi yangu avo vagere apa. Ndobva ndakasvikira kumba kwavo ndichienda kubasa. Saka ndaienda kubasa Monday ndopa ndaibva kubhindura sisi tinogara kubhindura ndaibva kubhindura ndoenda kubasa ndoshanda Monday kusvika Friday kakwana ndodzoka kumba. Ndichidaro kusvika musi uyu ndakadzoka musi Friday. Ndadzoka musi Friday ndobva ndasvika vatsanangurira ndikati ndawana motikari ine munhu ari kutakura vanhu vanoenda kubasa kuHarare kuseni kwemusi Monday. Motikari yacho yandakawana ndeye hama yavo yavaita munin'ina wavo. Saka ndavatsanangurira kuti munopota muchizonditakurawo kuseni kwemusi Monday ndichienda kubasa. Saka ivo havana kufara nazvo. Saka musi Monday motikari iya yakauya ndobva vandiridzira bhero. Ava vatanga tatora chironetsana usiku hwacho kuti wakaenda kuHarare kubasa zvandisingade, wakaita zvemusoro wako, hana asikade kuti uende kuHarare. Saka pavakauya ndakabva ndatanga kurohwa kuti vanhu vako vauya. Ndobva ndarohwa ndikakuvadzwa mutsipa ndikakuwara kumeso. Ndobva ndangobuda mumba ndichidzokera kuHarare. Saka ndasvika kuHarare ndakasvika kubasa, vekubasa vakati haukwanisi kushanda necondition yauinayo. Dzokera kumba. Ndobva ndangoenda kumba kwahanzvadzi yangu kwandakanga ndambosvikira. Saka ndasvika ikoko vachindionawo vakati chii chaitika kuti urohwe kusvika pakadai. Ndobva ndavatsanangurira. Handisi kuziva kuti chandaroverwa chii nokuti ndatongovatsanangurira kuti ndozvaitika. Saka ndangozongonzi wakaenda zvemusoro wako kuHarare ndobva ndarohwa kusvika pakadai. Saka hanzvadzi yangu havana kuzvina kuvaitirawo zvakanaka. Ndobva vati regai titume sekuru hanzvadzi yaamai vedu. Vaenda vanotaura nemukuwasha tinzwe kuti chii chakaitika. Ndobva sekuru vatumwa pamwechete neni ndobva ndasvikotora vamwe sekuru ndokuenda kuna mukodzani. Mukodzani abva asvikotaura kuna sekuru akati handitongerwe imba yangu nemunhu ibvai pano. Sekuru ndobva vadzoka vachisviko kuna bhodhi vakati hauna zvatarwa nemukuwasha. Ndesarini izvona. Igore ra2012 raitika izvozvo. Samoni nenyu mari kukwira muchikudii? Ndiri kuda kuti murume wangu andibudire pachena nokuti kubva 2012 yacho iyoyo haana kuzonditevera. Ndonyaya fana matanga mataura amaiyo. Asati mataura pachena nadzimai venyu. pamusoro iyo daro tikuziva kuti kubudirwa kwakachena kwacho kwakamira sei. Iko zvinozvi ndakuhwa rimwe Samoni rekuti toda kugovana nhumbi. Wagovana chii? Midziyo. Mukuru. Petai Samoni. Petai Samadaro. Tangai mataura yatukubvunzai. Petai Samoni. Kubudirwa pachena ka. Chati home chareva nozi. Hanzi kubudirwe pachena. Apa Mateo. Kasinda kuti mutauro zvokuda kutaura Mateo wakudhara. Pakaitwa mistake. Kunyeperame. Nditendere kuti pakaitwa mistake. Imimi taura nyaya yabvutswa. Pamusoro iyo daro nyaya yavataura kuti 2012 haisiyo. Aiwa. Batadza kuisoko. Tisanda zvinokuti Samoni nenyaya wauzi kudii. Wanda kudiwa pachena. Muchiri kudiwa here. Handizvo kama. Ndipe kuno iro rukutambudza. Ndipe kuno iro. Ndipe kuno. Rukutambudza stereki. Iri siyana naro. Ndikumuudza paitwa mistake. Hanzi ndibudire pachena. Mudzimai wangu ndichiri kumuda. Muudze. Ndichiri kubuda.
amai saka nomurume wendichingokudai ndokubuda pachena kwaataurawo munoti kudii handizive kuti vanganyatsonditsanangurirawo kuti kana vachiti vachiri kundida iko zvino zvindine 13 years ndichigara ndega havazive kwandinogara havazive kuti ndadyei handizondarara hazvive ndichiri kudiwa papi Azvinzwa. ndikuzinzwawo Hanzi chii. handizive pavanogara Ndosaka vakukwirirai daro kuti vanzwisise kuti pa13 years imi hamusi kutsvaga kuti mudzimai wenyu ari kupi. ndikumbirawo kutaurawo taura zvako kubva kumashure mavambo enyaya dzacho ndakamuendesa kuchikoro tiri tese achienda kuchikoro apedza chikoro ndopaakaronga mapepa ake ekundisiya pamba ndakanzi inini handida kufunda nekusafunda kwangu ndakadzidzisa iye ine kuchikoro zveshuwa handina form 4 yacho handina certificate saka shungu dzokumuteera mapepa akaita ekutransfer handida kuaziva munhu wandaishanda naye vana vedu vaita grade 7 vese pachikoro paSA akaenda akandiudza kuti mangwana handiko ndikuenda kudhere vana ndikubva aenda kudhere vana aenda kudhere vana ndipakaoneka madzimai vachioneka vabereki vauya papo kuti ndakubva pano ndakuenda kuno saka uya azoya mangwana kubasa ndipakataura zvakanzi adzimai ako vakuenda kunoshanda kuHarare vakuenda kupi ndikati vaona pari nani kuri kunyara kuti handisi kuziva kuri kuenda mukadzi wangu ende handisina chandaiziva ndakagara ndakazorara zvangu mumba ndikangonzwa izi chiti notora mapepa mubhegi ndobva ndanotora matransfers haya anga aita ekuchinja kuenda kushanda kumwe ndobva ndaenda nawo ndakaisa muhembe kuseni ndichibuda ndobva ndaenda ndobva ndaisa kubasa ndaisa kubasa mapepa aye ndobva aenda kunoripota kupolisi ndobva ndafonerwa nepolisi yepachiwaridzo zvikanzi kudiwa kunoku ndobva ndaenda ndikanosvikaona anonzi Major James zvikanzi watora mapepa adzimai vako ndikati hongu ndatora handisi kuadzorera zvikanzi imimi mapepa aya muchiuda murume here zvikanzi ndati ndikuda mapepa ako ndikubva ndadi ndobva ndanzi oraiti imimi chiitai kugadzisa mamwe mapepa kana muchiuda kuenda ndobva kugadzisa mamwe mapepa ndobva ndagarawo nevana vangu vana 3 ndikati amai venyu vakuenda ndati muzvizive inini handida kuita sei handida kuudzwa ndatongoita zvokutonzwa guhwa nevanhu saka kuenda kwavakuita apa imimi kana mune zvokubvunza vabvunzei mwana wangu musikana mukuru akati amai kodai maida kuenda makavaudza baba vakaramba zvanga zvakaipei zvikanzi havana chavakapindura zvikanzi dai makavaudza baba zvanga zviri nani ndokubva vabuda vakaenda ndikati inini kana maenda takurai zvinhu zvenyu zvikanzi zvinhu zvangu kusiyira vanhu ndokugara kwatakaita ndokubva vaenda ina handida kumboteerawo ndobva ndangogara nokuti panga pambobuda mashoko ekuti handida kufunda ende kufunda handina zveshuwa saka manje mukuti timboone kuti pa13 years ava vaenda vakaenda 2011 vanaenda 2012 vana vanga vanani ndinda ndinawo orai Ndaida mbodzorera kuna mai. Pano zvataurwa nababa. Pano zvamuda kuwedzera here kana kuti kutapudza. havari kutsanangura nyaya yekuti ndakavaendesa kuchikoro havana kundiendesa kuchikoro nokuti vakatondiroora ndachiita temporary teaching ndichiita temporary teaching Havana here kana tichitaura nyaya yechikoro. Pavari kutaura ivo chikoro hazvirendi chinopera kakuenda kuchikoro. Chikoro hachiperi. Vano pavakatangira patemporary teaching imi vachikusumudzirai kuti muende vakakuonai mune chikoro chenyu asi pavari kutaura pane pavakatangirawo vachiwedzerawo kubva pamaamuri pacho vachiti muende pamberi. handizive kuti kuwedzera kwavari kutaura ndekokuti Amene baba vaibhadhara pamusoro amai vakubvunza. pamusoro iva mambo pamusoro iva chakaitika ndekuti taitsvaga nzvimbo yechikoro vakapiwa nzvimbo yekuti vawane interview kunyadhiri takadhiraivha mota yangu takaenda kunyadhiri nzvimbo vakaishaya nzvimbo ndobva yazowanika kwaSeke nehanzvadzi vavo saka ndopakava nesimba zhinji rokuti hanzvadzi yavo ndiyavawanira nzvimbo ine ndakatadza kuvawanira nzvimbo aibhadhara maschool fees there ndii ndaibhadhara kuinge nemamai
Ainge matini hapana zvaka. Hapana ma-school fees avaibhadhara. Sei. Ma-school fees panguva yandakaenda kucollege ini takanga tisingabhadhari ma-school fees. Taitopiwa yainzi VTL isusu semastudents. Asi havakaenda nemini mugariro. Mani? Havakaenda nemi kwaseke kwacho. Kundiperekedza. Havana kuenda nemi nemotikari semataura vai kunyatiri. Pandakawana nzvimbo yekuita temporary teaching kunyadhira vakandiperekedza ikoko. Asi pandakazoenda kwaseke vakanga vasingatodi kuti ndiende kwaseke kwacho. Saka handina kutoperekedzwa navo. Ndakatoenda ndega kwaseke kunointerview. Kurevere kuti hamuna sapoti yavaitwa nababa paudzidza kwamakaita zvamuzvii. Hapana sapoti yavaipai anything kana kutengere mabhuku kana laptop whatever. Vainga kutarisira kuti mitwe zvese megani nekusenza kwamaitei. Kana kuti vainga vane sapoti yavaiti mbopawo hendi. Kubuda mabhuku otenga bhuku oya dzimaenda kuchikoro. Ndingareve nhema kana ndichiti vakandipa sapoti yavakandipa. Nekuti kana ari mabhuku nezvese zvandakashandisa kuchikoro. Amai. Ndaichitarisa zvangu muchitaura. Muri vanhu vakuru mese. Shwari mudzimai wangu aenda kuchikoro ini. Handishaya kuisa hand. Kushaya something chandingaite kuti mukadzi wangu aenda kuchikoro. Ndikuona kunge muri kuisa nyaya yenyu mukuisa one sided. Inokuvhiringidzai. Yes, tobudirana pachena. But the truth must be said. Tikipinde tisvike wakadzisa zvinhu. Andakuona murume akaoma. Ndakateerera achitaura haana kuoma. Pari mukati mwane undu. Ane chironda chakakura. 13 years is not a joke. Zviri paAmerica kuchikoro vazhinji varume tiri kuendesa kuchikoro mukadzi wangu nokuda kuti upenyu hwedu huite zvakanaka. Sendiri kwamuri kutaura kuti kuticha Second Teachers College paikatanga chaipo kuti nhasi pakutrainwa matichers mwana wangu mumwe wacho akanga aripo akaita umistress wangu ini. Abva ipapo akaticha kutrojan akaticha akaenda paPindura University Open University akaita degree. Zvive kuti murume wake angomutarisa chete. Pane chikonzero chamunofanira kuti mutaure kuti murume wangu akanga asingambondipa help asi ndiri ikoko yakanga iri free education munhu aindipa chakati ndinhini. So zvataurwa uyu ende yakungowedzera ipapo. Toda kungotenda. Imi makagona kuendeswa kuchikoro nevabereki venyu. Uyu murume wabereki vake vakatadza kumuendesa kuchikoro. Kungotendera chete kuti endai kunoita zvamuda kuita zvinoita kuti upenyu hwedu husanduke. Ichocho chinhu ichocho chakakosha. Munofanira kuchitarisawo. Nyangwe ringava dofo zvaro, but ritarisewo kuti dofo riri ragona kuona chakanaka. Asi kwariri hakuna, asi mamuri raona kuti mune chakanaka. Taurai henyu baba. Pamusoro changamira. Ndinoda kuti nditsanangure panyaya yekuenda kuSecond Teachers College. Ndinotenda kuti mukuru washa wangu anga asingadi kuti hanzvadzi dzangu iende kuchikoro kuenda kucollege. Ini ndikasimuka ndikauya kuPindura. Ndikati mukuru washa takatengesa mundu mumusha kuti ndiendese hanzvadzi dzangu kuchikoro. Zvino hawana mukana wekuti aende kucollege, haangatadzi kuenda kupi kucollege. Mukuru washa wangu atina kumuitira zvakanaka. Mabooks nezvese ndaitenga ndini ndichitomubatsira hanzvadzi yako achigara kucollege. Kana ida kutaura chokwadi ndio zviri kubackground. Alright, todzoka panyaya yekuti pa13 years kuratidza kuti kana paita 13 years hatisi kutarisira kuti pava pane rudo. Kuti baba vakasara nevana, mamai vachitransfer vachienda uko. Ndo patoda kubata musoro wenyaya yekuti amai nditsanangure. Not forgetting baba vati mukadzi wangu ndomuda. Amai makati tsanangure 13 years sei kuti unondida 13 years asati. Ndinozwa kuti amugare mese amusangane amutase. For the past 13 years ndinoti apatsanangure murume. Tiri kutendera tiri kusvika kwese kwako. But 13 years uyu murume uyu ati mukadzi wangu ndomuda. Ndikudza pake ndikakupfidzisana. But at the same time unoda mukadzi wako kuti mugadzirisane. Saka tisvike kwese kwako.
Sorema. Mukadzi uri kumuda? Oh. Ukumundi? Chandaida kuti ndimbotaura kumashure kwataura nababa. Zvina basa ngatitarisa vanhu vaire ava varipo iye hanzvadzi yavo havarege kutaura zvakaitika ine handitoda kutopikisana ate zvo nokuti unongoramba chivaparisipiri nyanga wakatadza avo raiti baba uzonopikisana makumberi kunadzimai ndachikumbira kuti mabudiro avakaita vodzoka nemadzokera vadzoka through mama kudzoka kwacho vadzoka through mama vauya vati ndobudirwa pachena amai hanzi ndobudirwa pachena imimi mati murume uyu 13 years ngaandiudzana nandidii ati hanzi mabudiro amakaita ndomadzokera munoita kasi ndikumudzira asiriso vakupotera plus hamusi vana vadiki mune vana pamwe vananyatororwa kana une makore mangani? Inini makore angu makore angu inini gore rino ndiri kuchena 57. Kwemimi 56 1 year. Tinoda kutaura chokwadi because tiri kuona tsamba yatorwa namambo panapa yamanga kuchida kuti chachichichi unoziva brother to say the truth zvinhu zvakanaka fana kunze kwokuti kudai ime kana vanhu vese vari munomo vakanatsotarisa kuti 13 years vanhu ava vakafananana murume oziva kuti akwirwa dare nomukadzi wake kuti ndoda mukadzi wangu hapanyatsogutsi kuti gutsa isi mafungiro edu kutaurirana zvinhu zvakanaka muchiparidzana zvakanaka zvinhu zvakanaka vana vakura seamai mwana wedu mukura akaroorwa ane murume wake ane vana 3 mwana wedu wechi2 akaroora ane vana vake 2 kuti wokupedzisira wandinogara naye nini ane mwana 1 vasikana vese vasikana 2 mukomana 1 mukuru right vana ava pavakaroorwa mutaura vane vana handiti vasikana vangani? vasikana 2 vakaroorwa vese 1 ndiye akaroorwa 1 wacho akaroorwa makamurodza sei akarodzeswa sei? paakaroorwa vakandidaidza kuti mwana ari kuroorwa makatambira pfuma muri mese uyu wechi2 mukomana wechi3 musikana akangoita zvokumitiswa asati haana nachakabvisa saka imi baba 13 years mongoti inini mukadzi wangu ndokumuda hapana kujekera dare nyatsotaura inyaya yenyu chaizvo zvinonzwa kuti hamusi kuhwandirana here chiripo ndechekuti mwana wamai vako zvaanotaura kuti ichokwadi pane zvataitadzirana vainotaura nemusimo kuna hanzvadzi dzavo wouya kundigumbukira inini saka ndipo vakabudisa mashoko ekuti handina kufunda inini usaramba wasungire tazvinzwa maavanhu vakuru mukuru munemba mubhindura ndaitofungidzira kuti pamwe mukuru muchataura muchiti adzimai vangu ndakagumbukira kuti vakatransferya vachindisiya ndiri ndega sezvo mumwe wangu hapane kuenda kurefu neni ndochigumbu chandina chandaifungidza kuti pamwe vechamuchataura kuti aiwa adzimai vangu ngavadzoke vanhu dzidzise vari padhuze maimbonetsana nyaya dzename namai pavakaenda kuchikoro amai maimbonetsa nyaya dzei kumba kwedu nyaya dzainyanya kunetsa inyaya dzemadzimai patakatorana muna 1992 93 nchiita mwana wedu wekutanga takanga takagara zvakanaka 95 vakabva vatora mumwe mukadzi ndokubva auya ndobva vatishiyanisa imba nepakati ndikatava kuti uyu achigara uku achigara mukadzi yakabva aita mwana takaitirana vana panguva imwe chete vana va1995 tatigarei muna 1999 ndobva vatora mumwe mukadzi ndobva aita mwana takaitirana pamwe chete futi mwana nemwana wangu musikana mudiki takaita 3 panguva yacho inini ndichiita mwana wangu umwe mukadzi uyu achiita mwana wake umwe mukadzi uyu achiita mwana wake mama ana 5 tane vana 5 ehe
saka mukugarisana kwacho yanga ingori nyaya yevakadzi ndo nyaya yakanyanya kunetsa kana munhu umwe muchikumuda tingaweste nguva tsamba yekwamambo inoti ndida kubudirwa pachena kasi mukati mumwoyo mune zvamunoziva zvamukuda ini muchikumuda mumonyi here taurai ndachiona kuti rakachifana kuwapa mukana wekuti sezvo baba vataura kuda pamukadzi wavo darero ngoti amai vari kuti vari kudohera mushawo kana vachida mushawo vanofana kungopiwa mukana wekuti vadzokere kana pane zvinenge zvazonetsa vanozodzoka kuti mudari dare nderani nderavo so musaka vabvunzwa manje amai vataure pachena taurai zvamukuda zvataurwa neuyo ini murume wangu ndakanga ndisina kumuramba amai tezvara chimbobudai budai chibudai taada kutaura nyaya taada kutaura nyaya ava ndiani unyaya kusimashura ndatezvara budai tezvara taada kutaura nyaya machembereke vazukuru vanga vazukuru 6 muda kuita single grandma ndatogara ndingori aiwa ndosaka murimo mukangorihenga so ngetsoko iri pawaya ngatitaure nyaya mai upenyu ndohwenyu but pamavapa kana muchida kumenda mawezi bcause dhigiri renyaya chatorwa nderenyu kana airamba but matoonaro ende ndinototi kuraramisai but imba futi munoidawo futi handisi kuzonipa mwana imwemba hamuna mama pamusoro imama 13 years murume nomukadzi makapararana mukadzi anoroorerwei ndomubvunzo wangu wokutanga mese kana muri uko munogona kundipindura kuti mukadzi anoroorerwei nomurume taura kadai murume mukadzi anororwa kugara naye mumba wakamhuri saka pangochi vakamhuri pamusoro pane pandamboda kudzoka kumashure makanditi aiwa takanetsana 2004 muna October ndaenda kunotora vana vakanga vasiwa nemunina wangu wamutare munina wangu ashaya aita tsaona saka pandikadzokako takaenda zuva iroro ivo havana kufungira kuti tichadzoka zuva iroro ndadzoka zuva iroro ndakasvika kuma 11 papa kubva kwamutare ndikasvika vakarara mudaini muzukuru wangu akarara mubedroom mangu ivo ndobva dhoo ranga rakakiwa ndine key but ranga rarokwa kuti usakinure uri panze ndobva vavhura saka zvakavanetsa ini ndapinda ndikunosvika kupinda mubedroom ndikuona muzukuru akarara ndobva vaita transaction dzavo dzokuti muzukuru aita sei abude muzukuru ndobva abuda mukomana ndobva azorara pai mudining meyo saka arara mudining inini handina kubvunza zvangu kuti zvakawanda kuti chii chaitika ndakangonyarara saka vauya kuzorara ndakaona vasina kupfeka pakandipa question mark ndokubva ndanyarara handina zvandakataura ndabuda kuseni pakaya shamwari yangu yakanoka ndokubva ndabuda panze iwo wakafunga kuti pamwe chatora nguva apa taitotasa kuenda kunyaradzo kuchweshe kumunina wangu ngeri nyaradzo ndanotora vana vanga achengeta ndipo ndakadzoka pai vakagirebhana naye nemuzukuru mudining ndokuvati ndobva ndavati uya kuno ndobva vauya ndobva ndavarova ndopavakaenda kumba kwanzvadzi yavo muna December vachiti iwo murume andirova nditi ndoda mumwe mwana ndokubva ndadedzwa kuyona natezero kanzi uya kuno titaure newe tokutsvagira vanhu ndikati inini kutsvagirwa vanhu ana tete vandakaroora kumadziva kuvariko ndotsvagirwa vamwe vanhu vapi ndokubva ndaramba kuenda ndimarafonera mukadzi wababa munini bama inini nasisi ndikati endai kupi
kunonzwa nyaya iri kumuroronyo akaenda kumba kwavo akaenda akati ndau yekunotiita se titaurirana amainini vamwe ndokubva vaenda nasisi ndokubva vazodzoka vese vataurirana yokuuya kumba tikati alright zvapera amainini vanhu vataurira akati nyaya yakaitika kuti aende uyu inyaya yemuzukuru mwana womwana watete ndiye wakanga ainaye waidanana naye saka inini radaro ndobva hanzi kwakadii kurova muzukuru wae ndikati aiwa ndakarova iye anoingwa wacho nekuti muzukuru wangu atobva kumba kwake kuya pano ndo zvimwe zvai zvavakazoenda kunotaura vakunonyepa kuna hanzvadzavo kuti ndarwerwa kunzi ndikuda mumwe mwana ndo pakatanga kunetsa ndobva vazodzoka zvavo tikagara saka magariro acho angasina kujeka nekuti pakabuda mashoko achibva kuna hanzvadzi yavo kunzi tikunetserwa hanzvadzi yedu murume uyo haana kufunda ndo zvandachiti zvanga zvasara kumashure zvanakashamwari kuti zvazombotaurika manje pashure pangu zvanzi iwewe wakabva wati tore mukadzi uyo achibvaita mwana uyo achibvaita mwana uyo achibvaita mwana vana 3 one time ndizvo havasi 3 i2 panga kuti umwe wacho akabatsirwa iwo akabatsirwa 16 February uyo akabatsirwa 30 April gore rimwe chete 95 kozoita wechi2 iwo achibatsirwa musi vakatanga ndouyo akabatsirwa musi wa2 July iwo akabatsirwa musi wa27 July pane musikana ari kunzi ane mwana ariko vari kugara naye munokadzoka kwamurama pane mazwi ataurwa nababa emuzukuru munopokana here kana kuti wongu muzukuru kumba akauya zvavataura zvemuzukuru muzukuru auya kumba ichokwadi chekuti ndakamuti muzukuru iwo chirara mubedroom indirara nevasikana mudaining saka pavakauya vakaona zveshuwa muzukuru ari mubedroom zvimwe zvese zvava kuzotsanangura izvi kwete zvanga zvisina kumira kudaro pane pavatsanangura kanga ndakati vachiti ivo vakabuda kuseni panoko handeti vachibva vadzoka mudaini vachibva vati mimi vakazokuonai makareba ini ndipapokana napo futi ipapo because hakuna zvakadaro munhu atoziva kuti murume wangu apo kungonokwa kwemunhu chete panhingi apa ndobva ndatoti ndomukana ndosara ndobva ndatoningira taurai tizochati ndokufungudza kuti ipapo pane basa amai uyu murume ati ndiri kukudai iwe shamari unogona kumenda here makakanganisika unogona kugadzirisa here murelationship yenyu mune mukadzi here izvozvo kasi mukadzi wako uri kumuda une upo wacho pane 2 vakaenda nomumwe here alright amai hanzi ndokudai imi michititsanangurira yakwamuri discretion ndeyenyu haina ndione zvichiri kukwanisika saka ima hamuchada kwete hamuchada nekuti handisina pekunogara imba yaane muridzi ndoupi iye ari kutaurwa aritori mumba vakadzi vese vakatorwa mumashure vaiwe vachingopinda mumba mangu vachingoshandisa midziyo yangu vachishandisa mubhedha wangu midziyo yese ikaparara but now ndiri kunzwa muchiti sharing of property haisi imba yacho yamuti yaani muridzire hatisa kuwandirana ka tira kutaura chokwadi ndosanda tora bepero rese mese mamida kushandisa ndosaka murume uyu kauyu ari kuti ndokudai but ari kutya imba mukadzi upi uye mwana wangu nimukosha wangu akatoroora kumwe saka ndanzwa ataura achiti handina kutevera zvichokwadi hana kutevera nyaya iri kubaba ndevava vakagara pava vakabvunda ndivavovana nyaya iripo ndeyekuti mukosha taimuda kana nhasi tinobuda kurodza nevana nesu muchameno tine vana 3 naye mukosha wedu uyu ndakati tifungidzwa kuti anongotaiwa dzimai vangu ngatingoparadzanai kana kuti ngatiite zvakatika kubhadhara mudziyo uyo chakwirira inyaya yemidziyo yake
kuti vana vake vachenuke pamudziyo. Aiwa Saka kamera. nyaya iripo ndekuti kukwasha Amai kabvunza. kukwasha mabuiko dzinobuda asi ngabude pachena. Aiwa maikabvundu. Pane two ways. Ngatibate nyaya sezvaizi. Inini dai ndiri nini. Ndiri mbudisa wamambo ndisiri mambo. Ndandisingasive two masamons. Ndaingogara ndakanyora. Ichingonzi yapera handichakuda. Noti amai vhota ainitoda kuda kuwana mudziyo samoni. Muri panzwisisa. But all the same tinopa munhu nguva yekugadzirira. Handizvozvo. Kana nhasi akati anasi anda kutambanuka atipinze nhasi. But kana kuti anika kufacha topatoze ikanda. Amai ava nyaya yavati ndoda kubudirwa pachena inawo yekuti vane mudziyo number 1. Vane imba kunyepera mai. Zvese izvozvo kana makutogara mumwe 13 years munhu abuda pachena kuti handidi. Uyu murume uyu zvakuta kuti ndoda mukadzi wangu. Taura akushamani. Vati mukadzi unororera. Mukadzi harisi rokunzi ndonzi ndozokutsa ndozorya akagara. Tichitarisa 13 years. Muratidzo chitori chiratidzo chokutoti handichineniwo. Kwete uyu chete vese hapana. Uyu wakazama kuenda nasekuru kuti vagone kugara navanzwisise nemukwasha kuti chii chakonzera kuti uyu arohwe adzoke kumusha kwedu. Sekuru vakazoshaya dai vari pano vachipupura. Uyu akati andigara kudare nehama dzako dzokera kwawaka. Mashoko akadzokwa nasekuru akafonerwa uyu kunzi uri kufungei nemhuri yako iri kuno. Tete vakandidana ndiri muzukuru vakandibvunza vakati muzukuru kuonawo sei panyaya iyi. Tikati inini makarambana nemakumwe henyu zvikaenda nemakore akati asi ndakazama kuti ndidzokere ndigone kugadzisa naye ndikaoneka kune dutu revakadzi iye akati handikwanisi kuti ndidii. Chiregedza shamati tipedzi nyaya iyi. Apa hapana rudo, pane maproperties. Pane maproperties hapana rudo. But inini kwandiri inini ari right kuti mukadzi wangu chimuda. Bozi akanga asinga haasi kuzoexpecta kuti akuda kubuda mumba. Imba ndio iripo kapa. One property wakashanda vese. Hazvima place zvinhu zvinotengwa zvingozi zvinouya kuvana saka inofunga kuti chigadziriswa. But property ndio yaanoti chema kuti ndoda kulusa. Ndio yakumupa kuti mukadzi ndomuda. Apa hapana rudo apa. Pamfurema. Imba ndakarora mukadzi ndane. Marora manemba. Ndizvo zvonamai. Handina kuroorwa paine imba. Vakandiroora vawana ground. Makazovaka mese. But anyway, tikudiscussa nyaya yemubhindura. Yakandinakira chinhu 1. Munongoenda kwaMajor Street. Aiyo handiri kutaura nezvayo. Haise kuno. Saka yakangonaka yakadaro. Munongoenda musi wamaroorana munongoita proof. Bepa rerusambo rinongobuda. Ukazoona kuti rakanga riri ground. Aiyo yakanaka. Ipanana shereni handisuzoti achatanga ndiyani. Michael Machine nikapisa. Zvangofanana mama. Kasika mune mwoyo kuti mambo chitipai nguva mozodzoka. Muchifunga kuti murume wenyu vangu inotaurana zvakanaka tokupai mukana. Tokupai mukana. Baba ndokupai mukana. Iwo ndio ataura. Wati uda ndani ndokupa mukana here ukuthi munogadzisana. Mukana unogadzisana. Afuna kuipa. Urikuda here. Ndoda kuti ushandise wisely. Hapana kaluza. Iwe wakatonyenga vakadzi vakawandisa mvura amai ava vakararwa nayo kuti vakararwa nevangani nokuti amai ava vanobuda pachena. Saka uyu ane maireji yakafamba ndiwe bozi amai uyu ndiye akafamba nemaireji waane wechingani mukadzi wechi6 saka ndakupa mukana ndoda kuti urespekte. Aiwa chiregedza ako iwe ndisisi wako handisi kuda kuzoona imo timudzorere shereni wakura idzwaka amai makura kana muchiona kuti hazviite zvichwa muda kuenda endai pa ndingofungidza kuti pane vana pane vazukuru mend ways mugarire zvakanaka but murume uyu inochinja unhu ava vasi vese nemadhigiri kasi vakadzi vavo vakabudirira vandobvisa andopfeka gogo yakadai kasi kana asvika kumbanoziva kuna baba
saka tora mukana wekuti mugare pasi mutaure munoenda unoonana kupi ndokupai mupurisa wangu bosi nyaya yenyuwa aidha madhara ari panapa musangana ikoko amai kavhuna propati haina basa chine basa kuti vanhu vakurarama zvakanaka hamusi kuda nini ndikuda manje ndoda kuti imbaenda kuona chinhu kuwirirana tagara tichiwirirana mwana akaita dambudziko ainaye mukomana akangonifonera iti baba mudzimai wanendinaye ane vana 2 ndikati ukurevai kana kuti mukadzi aonaye ane vana 2 ipapo anga asununguka matwins ine handaiziva kuti ane mukadzi akanga ari kuna amai saka vanotifonera kuti tanetseka pano toita sei ndikati inini ndokwanisa kutsvaga musikana kana ndida musikana kana kuti ndokupai chikafu ndaitora chibage ndichienda ndichivapa nevana vaya ndichienda kuspa ndichitenga chikafu chivapa chengetai mazwi Shamari, chengetai mazwi wauya nani? wauya naniwo Iwewe. ndina baba mdiki Varipo, ngavauya. ngavapindi taakupedzisa nyaya akariwo vadaidze Baba mdiki. amai kavhunu ndipe mukana ava vana ngavaenda unoita listi yavo inoita listi yenyu amai kavhunu ndavandipere yaudini nandikumbiro kuti ndimbofundawo mubvunzo miviri chete kuna baba vangu. Baba vangu, baba ndiri kuzinzwa ndanzwa muchibvunza ni amai vangu vamuchirwara ndizvo right. Ndandikumbirawo kubvunzo ko pa 13 years dzavakanga vasipo pangu makambovatsvagawo here? handinayo hamunayo osei musina kuvatsvaga? abvunzwa vakabuda nesimba ravo nandida kuvatendera kubuda mumba vakabuda nesimba ravo vakaita mapepa ini ndakatora mapepa ndakanotsvagiriza mapepa acho andakatora ndogona kuawana mapurisa akanditora akaziva ti kana tinoda murume itai mapepa adzora kumashure patambotaura nyaya iyoyo zvakanaka inshoti kuti vakabuda nesimba ravo ndosaka musina kuvatsvaga saka kutoti hamuvadi aiwa sizvo tezara pamusoroi kaita dare rimwe chete vanhu vakavhundu akavhundu uyamugara akavhunda imi handinoda kuona ini ndikufunza idzokerai kuti akavhundu akavhundu kuchena musoro so mapanga mashoko akawanda stere mamwe amoto unoti aya ndabatanidza hangu gombe dzanga rabvaruka asina tisoneredza ndazongowanza zvigamba kuti nditikasina tudzirwa vana vadzirwa apa ndikuona kunge kutadza kwavanhu vai 2 wrongs doesn't make 1 right. Pane mhosva mbiri dzakaipisisa tenchifunga takagara kuno paita ana kabvundu vakabatsira mwana kuenda kuchikoro izvo shuwa murume haana chakaita but zvakavhiringidza imba yemwana unoona help yakakwana kumba kwenyu kuenda kuchikoro yes andizvonga zvinoitika uyo anofila useless mumba anobva make a wrong decision kuti mukadzi andichambofuna nezvaakachaitoita imi kuti maita chinhu chakanaka imimi muchishora kuti muri mukwasha wacho kuti uya ndozviripo apa kabu ini handitoda kuti mupikisane neni nekuti vana ava ndaona 57 years 57 akura akabvunga isusu ngatiite kuti kana zvinhu zvimendeka property mukadzi uyo anofanira kupiwa property yake mugara kuharare ndinofunza kuti vanhu vanofanira kufambidzana ndopane dhayari renyu rokupenya ndaona paita mafaita akuwanda stereki apa ndikufunza kuti vana ava vasiye vagadzire vanyore dhayari ravo roupenyu vari vairi zvakaitika muupenyu wakawanda izvi zvinowanikwa zvakatadzwa
she lost big time. Ukona pantu wakadzi 6 yo kunze chingori zishwa nhasi mavara unofane stress but kuti ngati made life mukadzi wakwazi kuti wauya kuno kuirewo ndinayo ari panze ari kuzinzwa kuti kuda mukadzi chaitika anoziya here mwana but anoziya kuti mukadzi ari kuziya kuti kana auya vantu vahuse ukunzi vabvuma kuenda kumba vakauya kumba ndikavaintroduce hausi kupindura mubvunzo hausi kupindura mubvunzo utamubvunza kuti ava ndiani ndaamai guru vausina kugara navo 13 years saka ungokuti kasi ndaamai guru kasi ndigare navo handirare navo uyu ane mwoyo wake kuti now that maakuna unoita mende apo bcause inzimbe yaningirika yamurutswa ushuga yese yaungana vakuendera kufa handizvozvo maakuita se chokwadi taura chokwadi bcause apa tiri kuisa nguva tishere nitotida vakarazivana andakavaintroduce pavakaya kumba havana kana kumbotsamwidzana vatotaudzana kana pese pandaenda chinovapa chikafu ndaingigona kupangwa wacho ndaenda ndiinaye kana pataenda kumwana anga ari kuuniversity taitoenda navo tichinosangana nemwana kuuniversity ana amai ane mwana zvinhu zvavari kuti vari kuda zvinhu zvemumba nezvimwe zvinhu unazvo zvava handina kunge ndaona list yacho kuti zvii zvava ndipei list yacho nyaya yarebesa stereki yatora nguva ndipei amai ngatisangane nemusi wa16 wekusero ngatisangane nemusi wa16 wekusero baba uyu mwana wenyu mune vakadzi vangani mune 1 iwe gara pasina baba kana dotera mukadzi gara pasina baba uno iyi meeting iyi ndimi muchapedza ndimi muchataurirana panapa kana shere chibuda nobuda musi wa16 nasina kurambira iwe wekusero amai titaurira nemakadai kamufana kai kari kupwanga chimhaya neshere nikai ngakauya kusero emima handisi kukudai akabvunda ava handisi kuvada handisi kuti mutaura nyaya yepfuma nhasi hapana kana nyaya yepfuma handikuda kunzwa nezva handidi kana pane samwani repfuma handidi kurinzwa iroro nhasi haripinde mudare mangu nene mhaka yei nhasi ndini ndiri kutonga mozotonga mumba kwenyu ava inyaya yakasarira mbanzi